Hello, my name is Party Twice, Mr. Beast Zimbabwe, and we are broadcasting live from our Party Twice studios. Para Party Twice kuzenya dzese dzikuitika. Ma social media ni matwi mana ose enyika. Atimire teke tichikunzira panapa. Teke tichikunzira panapa. Atimire ichenyu kutenga data. Muita sei? Mugara ma subscribe mo ningira. Zvanzi mugara muchidzwa ma latest ese. Tikati kupedza muna matosa dzari chipora. Asava ni nyaya boys. Ni nyaya anyika yashata. Musikana arubuda pamasaisai apo arikudanana nekukwirwa nembwa boys vakomana nyika yashata vakomana vakomana nyika yazoshata zvino andi nyika yashata ndofunga nyika yakuda kuchiguma manje nyika yakuda kuguma vanhu havasisina matyira vanhu vakuita zvese yava Sodom neGomora dai mwariwo atinzwira nyasha ndeti zvikuitika makona mapicture acho zvikuitika boys hazvina kumira zvakanaka hazvina kumira mushe zvachose anditi nyika yarohwa nenyundo nesando anditi vakomana nyika yashata. My name is Party Twice, Mr. Beast Zimbabwe. Tiudzeiwo mafungiro enyu mucomment section.